suka ndakariso. Mishi, usati wapedza kugeza. Cheka tina nakasadza. Ush. Anonditsa mari. Iyo yakambotaura kuti dei wandipa uyu denda kaziva pepa. Anoiwa. Afitwa chamari nechiti. Chatstaba ndonzani penini. Vari men bendi. Kudza ndichitamba ndiri kubhedhi kuti. Ndiri nechibhadhariso kuti chitamba kuti chikuidza kuti nyika yese. Munhu achapinda muchuni zvayo. Uye kuharare uzotsvaga izotamba lifetime. Yazotsvaga mari, usazotsvaga ushamwari. Toni musiyana. Saka kuti udya nemavheji ukaitwa kuda. Pangu ndichingomhanya napo pakaparongedza zvayo. Mavheji acho. Ungatanga pautarare here zidanga racho. Nai Mishi. Mati sisi. Usatopedza nanasi. Anga ndatopedza. Ndachikumbira kuti muri tambidzo ndiri ndacheye kupfeka. Ndichisikana so. Kana ndakuone zvakomena. Ndenda ndakaronga kupfeka. Aiwa pinyoyo. Ndichisikana so. Ndinakokose aswati ndokuruma. Ndakangoti pangazviite kuchinja uri mune mumwe. Aiwa, zvinongoshata izvo. Chinja kunongoshata. Ya. Mama kutofanira kubika sadza. Tingodyawo kakasadza nekachimunya kakaka. Kabva kakugara Mishi. Kubva waita musaladi chaiye munino. Tindokata. Sadaro ndonyara. Chinyara ikadress kakufito dei. Apa taona mete here. Kana murume anosangana newe wakadai anobva ndazviwanira marriage yangu pano musana kaumbika asingashoreke ukazoti chikupa iye pandaitaura kuti ndaitaura kwazvazvisiri painesu ngochete ndangoti semunhu anga ane stress hamuzonyanyi kuti bvunza zvakawanda mukuru apa pacho pamaitaura nezvekuti pana padelays yolife here kana kuti aiwa pandaizama kutaura kuti tiite mari business tinoita. Nina wangu. Zvaunoona kudai. Zvise zvichene zvichakuisa izvi. Zvise zvinomira zvakundo zvigone izvi. Zvise zvichakuda zvangu. Ndozvinzwisisa. Ndibve ndatokukona. Kukona Mishi. Nentaenda pedza tsanangurira munhu wangu. Pano apaka. Panapa panowanika mari nenzira dzakasiyana. Dzakasiyana. Panapa panouya mbinga kana tichitaura mbinga ka alright ndikutaurire nechirudzi chakati reruke panouya vanhu vane mari dzavo munimina wangu vane mafortuna vane madiscovery vane marange rover vane iwewo ka munimina wangu nemachindiro wakaitayo tikapira parodhi toenda tonhara kasi hauzvioni panouya vanhu zvekuti totoswera tisingachatogari muno. Kana pachiyanga vanhu vakadaroko sei muchiri pano pacho. Aiwa. Ndakura usifana kuti nyama dzati ane munhu wangu ndingaenzaniswa newe here uchiri kutemwa dzinobuda ropa. Mukureva ini. Mukureva iwe sex working here. Tikazongoti aisi sex working ndenge ndakutonge aiyeho asi kuti kungotsvagawo shamwari dzekuwadzanawo nadzo dzichikupawo mari kuti tingataure zvesex working here asi English might be like that but as kufiona azviko nenge yakaita seshamwari inenge ichikupawo mari inini chiipawo zvairi kuda yo asi zvainenge ichida kazhinji inyaya dzerupasa saka ndofungisisa akapfeka monyoroka
Zvokuti mari inotobatika here. Inofeni kune shungu dzekunge ndichichengeta mbuya vangu. Izvo zvandizokuti senge Christmas yasvika here. Matani bag kudai echikafu kudai madhora aya plus neaya kuchingopika. muri kuresa here. Matenge singazoziva kuti ndinonyatsotaura language yacho sei nesinganyatsoziva kuti ndipiwe mari. Wardrobe ishi kitchen unity mubhedha ukuona uri kuti mari iyo yakabheka zvazvinoita pari panyaya dzemari handiti umwewo akakuvunza kuti uri kunwei handiti iwo hauramba uti ini ndomwa madrinks wakambotesta doro nasandari testa hangu asi fodya ndakamboitraya. Kana usati watesta doro manje unogona kusanotanga kutangira kumahandafu tapira uko nekuma-strawberry lips uko kazhinji unoti ari inini ndoda mahandasadi kuti utenga kana kuti 2 6 pack. So kana nchinge ndatengerwa 2 6 pack zinde ndichidawo mari. Aiwa kudoro ava wanzozotera zvavo ukamwawo doro pai ozoningirira iwo kana takunokumba rimwe racho unogona kuchinjisa kupawo kuti waine mari asi vai vanenge vakuti kubonde uko mari handiti short time $5 ngwadikidiki widhini ndati chiko nangodukuduku ningwatopedza kanguva kadikidiki short time yako $5 yako pakanaka. Kana yanight 20 akachema chemo 15 yanguona mamiriro akaita nyika tikumaona tese asi kunino ukaita mhanza ukazonzi short time ukapiwa 20 haudzoseri change zvauri iwe ndingakuitwadzira yesu manje nyini hangu kandikona kuti pamwe ndokunosazvikwanisa kureva kuti ndinenge ndatowa bhisho ndori handinenge ndatowa ndozviri pachena. Kana mchiti bishu emchisinoti sorry munina kuti ndipambi. Vati yekutsvaga mari handiti kana iyo capital yacho kuti tiraise capital yacho ibatane mari yacho yekutanga business totalness. Inini for now I think ndichangoitawo sezvamataura as long as ndichizopiwa mari yangu kana ndichinge vanhu ameno ini ndimotongondidzidzisa kuti zvinofambwa sei. Not my situation yandireka ine mari ndikutoidawo ndoda ndirombe rine upenyu hwangu uye ndinochengeta mbuya vangu nevanina vangu. Asi vanofarira makeup kuti kaubva wanyatsochena kamhemmunanga kunyatso ndakamboita makeup artist sachezvo izvi ndozvinzwisezvo mentore lipstick ndakamboita makeup artist idzondaya iwo handikuti kuti zvimechene dress ka kunanzinange izvi ndozokuisa kana ndichinge ndazvita zvekumwendeni izvezvi zvaizvezvika zvetembarari hausandyire ita futi tadenzara ma wakatiwo gogo vako vanogara nechepani mbuya vangu vanogara kumazowa. Kumazowa ekupi pachiita gogo vanoda kuchengetwa kavasha ndada kuvachengeta but mari ndindisi. Yes. Bosevo. Mas que eu sei. Watu wezoya nasi. Kare basi go. Ayo, mishi. Kare basi. Amsachi. Ayo, ulibainke bude kwa. Zugai. Ulibaga mwana yeye. Kuti zvirase. Hausan trend yekwenu. Hapana ndipo. Wenda uwe iyo. Kama takwa. Zoka hapa zoka. Nyedze mwana zokutara zapinda papa. Mwana kuti asekwa. Unokupa mwana wewe. Ovaita se. Chungu balance ka sana. Ai. Ukoneri tape $5. Ya, akana isi tape $5 ka. Ngowedzera. Mari ilipo. Marish. Mari ilipo. $20.
$20 Sina kiona. Taura kachokchokora. Tsika. Ndamuna nongoti tsedi papo yako. Iwe. Zvinozombodei. Balance yakwa. Iwe usazodze mwana wetakamboitsa. Unsodze mwana wetakasitana. Chidiri chedu. Yakozana umasora. Usatye. Saka 20 ndende ipapo. 20. Siri kuda kachikinara. Mavunda Ita mari mwana. Mira taure mari. Ndausa panoziye. Mwana uyu akamborara nemurume. Ndimborongedza makipe kuti unozondibira mari yacho. Mari. Mwana uyu zvazvinoita ndizvone. Akamborara nemurume ere mwana. Ibrandi nyo. Kavijini. Chendirokwa. Saka ndapinda kai. Vina. Ndozvatuda. Pinda namusoro nemakumbo. Katombosemi mambuya. Ndongo kundidhisa sindai kuraramisa. Ishi. Saka iwe mishaka nopinda tisingatopinda. Kuti zvisazonetsa. Iweyo. Mishi. Ndisingaziye zvona kuti akazana zvenyasi makamboonana. Asira makauya nezuro yapo. Wakana. Handasayirwa umwana kuti ndakambokwereta mari vaya. Vanayo. Mari zvavo. Ngavasanondipa zvavo. Ngavasanondipa zvavo 20 yacho. Saka pa20 ndafunga kuti ndikamboti 10 ndomutengera kugoma tennis. 10 towedzera kureti. Iweyo umboona baba. 10 ndotengera kugoma tennis. Kuzi kachando kachasvika matona ndasiki. Maita basa. Simuka. Maita basa. Mava pa 20. Ndava pa 20. 10 tatengera gogo vangu matennis. Ukubalance gogo amari haisi problem. Maita basa but. Tokunowedzera futi kana iwe kutora unoenda kubichi. Aiwa ndisata. Usati. Aiwa zvaipapa zvedu tine patichatomboenda kumafaro kuchakucha. Aba mnini wangwa? Aba mnini wenyu. Mtenzo kufiuka. Alright. Ndakutongokuda. Alright. Ndinambuya vanechikwereti changu paseri papazimu avo apo. Ambongaona mbe. Vepajura ore krimwa. Ane problem. Saka ndingo sara zvei. Rakasotora matutibhura shangu maviri. Mbama vamujana wemukana manje vakukangama. Ndimboenda. Saka musara zvenyu ndotsuka. Alright. Tende. Vamnini kana mangopedza. Go back. Skiri yacho. Pasimbere munasikana. Right. Hauti right. Ndaswedera kunokuswedera. Ndinotokunzwai muri ipapo. Yakuno kana. Ndinotokunzwai kana. Ndinotokunzwai. Kune uri kutyei? Aiwa handisi kutya. Sisi wako topedza masports. Mama ndikumbobuda ndozokupai. Asi ndambozviita zvekubhadharisa nyama yangu. Ndikutangira ipapa. Ndikumbira kuti mumbobuda mosodzoka ndozokupai. Aiwa tidzoke. Kana uchida mari towedzera. Ndambonzwa sisi wako wabuda. Waita zvagogo gogo kumazove chichichi. Tozvigadzisa zvidiki. Waida towedzera imwe mari towedzera. Mari haisi problem. Wedzera hai. Towedzera tapedza zvita. Ndabhadhara kai. Ini kani. Aiwa. Chi? Mirai ndinyatsofunga. Ndomira ndabhadhara mari. Aiwa mirai ndinyatsofunga. Mirai ndinyatsofunga nyaya yacho kuti ndozviite ngandorega. Iyo pana chekufunga. Aiwa achiripo. Aiwa. Uyatidye nyama iyi. Aiwa kana handisi nyama kazi. Aiwa mari yangu ndoenda. Piwa kana mchida. Yatikunesisi wako.
Ai, wafundira vafundire mega. Ai, wena kuti siyei manini. Siye manini. Zvazvinge zvakatooma. Mwana. Matambira shoko rero. Ai, nini handikuzvikwanisa sese. Chii chinokwanisa? Dzichi. Makuna napaka. Ginyabvu yacho handikwanisi. Kuti zvazvitori zveviolence. Asinga munhu ari veitwa. Aiwa handizvikwanisa. Munhu ari veitwa. Ndazvitadza hapana zvimwe zviri nani. Ndosvika zvinhu zvisina kuoda mukati zvisina kana capital. Iprofit yoga waona dora profit. Waona 50 cents iprofit. Hapana transport, hapana kuoda. Une kupi kwakaoda mwiri wako nini? Hapana. Saka achaita seaenda asina kuita. Umrega achienda. Ndichamuita seika. Ndichamuita sei alright. Manje hondo yawe patinongosanganirana chete. Anenge achida mari yake. Unoita musupermarket shamwari. Unogona kumudzosera mari yake totsvaga kumwe. Gogo matenisi. Torega chandro chakusvika nguye kuna December. Usacheme zve, usacheme. Aiwa, usacheme. Cheme, usacheme. Aiwa, zvichemedze. Azvichemedze izvozvo. Zvinozvidikirika. Hausati wazvinzwisisa chete hapana kana problem apa wona $20 yange toya pasina kana nikita kana kuoda. Iwo ndosati wakuzvinzwisisa akatongodzoka totongotangira ipapo shamwari. Kozovhiyasa hapana munhu paachambobvuma kuti mari yake ingochiwa shamwari, mari dzinoshandwa zvakasiyana. Paitika skandal. Ndikwanisa nyatsoita mari here nebasa iri. Uri mimba nezuro nchikudzwa kuti panapa ukada kuita mari unoita. Ukada kuramba unoramba ndiwo. Handito painge toya 20. Mangwana kasvika nomwe ane 20. Pa5 days unenge watoina 100. Nekuti yese profit. Nekuti nini kana kuri kunzi ichinyatsowanika zvemachokwadi mari yacho ka. Ndinoda kuita ndiri entrepreneur. Ndine shungu dzekuti ndiite entrepreneurship. Ndimboita entrepreneur. Ndiite mabasa angu emaoko ndichiita tumabusiness. Uzama kuti wewe uruda kuti unganidze mari. Ndinganidze mari. Utange kuita tuntu. Since zvauri kuda zviri kuida mari. Ando business risina capital kai. Ratanga takupinza kuti 20 yatorongedzeka tikango apanye ndi yagogo manje. Tingira gogo matenisi nekagrosari pawo kumusha abhadhara rent panapa. Zvapera. Imwe yese yaye entrepreneur. Entrepreneur takutounganidza pano, takutovhura shop yedu kana chiri chibhawa kana chiri chi toita. Anti munaikoda inde andikona. Tambobvisa tumwe tunamwe tunenge tiri kutinetseya. Ndaya paimwe chingomira nini kuchikwandidzidzisa. Aiwa ndikubazira. Asina kubhadhira unondodza saka enda. Munhu anotorerwa kana foni kana bhutsu. Itori violence. Kana wauda kutoenda usina tamari. Tinangodaro here. Shuwa tingakwire bhazi kubva kumusha uko kuuya kunongofadza vanhu kwarari. Vanhu vakatsamwa kare kare. Mena. Kana padoko. Oi. Nzara. Wese. Iwe kuta kuwanda kudai sobo. Iwe ndakambokutsvaga kaiwe. Vanhu vako vanoshanda naye akaita mupfupi yoyo. Unoda kadita kamboenda kumahauseusika ndozvakutaura mazuva ari kungwavha umwe kasimba. Aiwa bu aunokuti ziyakapa takatraina kezo but wangu boy. Aiwa zviboni kundiri staff asina uri staff kasi ndisuka mapemanindi anotaura mapemanindi anongorewa toda penjeni pazvinhu
Aiwa, ndonongotaura ndiri pepedzi unongonditi ona bebe hamuna flower hamuna uvhu tichingobhalansisa kuti madira chaiti azvana zvimbondona 15 kwakutorora kapedi ndakutotanga kutobvisa tsvagirei kuno izvezvi ndisati kana watoonama dzangu sadaro ita plan idzikise ashati pa business wazasata kuroorana aiwa kaona ka business kabati afadza mutengi hazvisiri handitanzi fadza mutengi ora chita so anasi 10 cash imwe yacho anzi inbugs but manje password manje munhu akandirejistira inbugs aiwa ona ndikupi kunokwereteswa hukuyo ndimbokweretera aiwa ndipazve inbugs one and especially kune huku manje kwamai moyo vanonoka shamwari jongaiwa baby inzwa ichi chikwereta jisi chigore kachi ndati mari iri minbugs kukuti wachitupa changu nemunhu 10 yawakutaura kuti itenge muriwo manje azviite apa tiwe akundokutemba apa icho akaenda kuendera kusimba chamwari kona mira kuite ngadziri kaona I don't want peace. I want problems. Always. makwidza anzi provonya yangu ameno iye yomwe I don't want peace. I want problems always. Yeah, breed yomwe asana nasimba bamanya nyota seko kudaro isimba odokwanda makuda wani mshuda kusuka ndio kusiya sindo dzacho makutoka vasiyika nati vari kupedzisa kutsvaire nedi kubva mauya wani kana kutowaridza pamamuka chaiko mamusingaia mana maita sipo nai usadaro waenzi hausi kunyara waenzi asi hausi kunyarawo nai nedi uyozvitongera magari auya kutongela ike oda tozvizivisisa oda kutungamira aiwa sorry ndipfugamiri maybe kateni mari kakwanuzoti mamineti I want problems always. tora bhaketi iri unochera mvura kumugodhi ntanzwa neusimbisimbi handidi zvangu handidi munhu ngaaite basi munhu ngaaite basi zvokutodaro asikana bhaketi iri hatai mira ndibve ndakupa mari ufure nepamai tando pane nhingirina I don't want peace. I want problems always. sana ndakanganwa shamwari inini ndakutodzoka kunomaniro dzana chokwadi wewe ndo uri kuenda simaraisi iwo ona kabhebhi wangu akuenda kwako